iripo. Nyaya iripo panapa ndeyekuparadzirana minda nemombe. Haisi pese tawagara padara yakagarwa vakapiwa advice yekuti vaende vanopiwa assessment nearex kuparadza kwakaita minda yavo. Makazviite here prop assessment makaona nemudhumeni? Mudhumeni takamuona kati takanunura kana kula katika ndomutemo mbeu ikadyiwa nhasi ndisika inoda 72 hours from the day of damage. Inoda chi 72 hours. 72 hours is 3 days. Within 3 days. Ani mbeu nyangwe kandaiwa zvinenge inenge isati yachinja nyangwe yanga ichizochinja. Saka chitiudzai kuti kana munhu anga achipomerwa nyaya yekuti adyisa mumunda, mutemo wedu usiku atipe mutombo tisina kukontrolewa nearex. Vearex ndivo vanotipa kuti mombe dzaparadza chibage chinogona kuti chichipa 2000 kgs. Handiti so isusu dei tagaidziwa kuti 2 tons chibage chemunhu chaparadzwa. Handiti ka munhu takumomudza kuti chibage chemunhu ichi chinouya rini 2 tons dzake. Pachivanhu tisati taenda ikoko tinenge takutanga newe wacho wakatadzirwa. Bona shamari mombe dzababa namai avo dzakaparadza chibage chaikwana 2 tons. Iwewe sevamwe vako kana kuti semunhu waziva kuti ndo zvakaiti uri kuti chiine nyaya yacho i2 tons dzinofanira kunge dzichidi dzichibhadhara. Iwewe wotaura kuti inini ndiri kuti hongu zvakaitika asi pa2 tons ini ndakuda kuti vabhadhare 1. Inyaya dzekutaurirana kwevavakidzani mumusha. Zvino apa hatina guidance. Ndiani akaenda pamunda akanoona kuti chibage chadyiwa? akaenda mapurisa Makavatora mai patikadya kutanga tapaaa pachakadyiwa manje kuti tizoziva kwanditi isusu zedu sedare ramama nyaya yacho nainotinetsa. Panogona kudyiwa chibage museyavo 15 madzinzi touya pano kuti munhu abhadhare tani yenyu tinenge tatadza basa. Saka nyaya yekudyisirana mbeu kana yasvika pekuti yakuda kuenda kumatare inoda kuuya iine umboo unoita kuti dare rigogona kuprosida nyaya munyaya ipi nenyaya iyoyo. I think ndo zvandingaite ndichitaura nemi. Tine urombo zvikuru hwekuti ivo mai ava vari pano zvavo ndinoda kuti ndivabvunze for the sake yekuti ndivavakudzani mukazenge muri kunogara sei mukugarisana kwenyu. Mai makambotorwa here navava vachinokuratidzai panhu pakanga padyiwa nemombe? ndakatorwa first time noti apa pakazoya first time ndakataurirana kwasabuta mukawirirana kuti chii kwasabuta? vakati vakaenda ngazvakasiyana vakandikomedzera kuti ndake ndanga rakasiyana. Alô, mai vachi ndasvitsa kune nyaya imwe ndachipangenge iwo makamenya yangu ndakandisipo vaine complain yekuti mombe dzinofamba zvadzo ndinde yakawanda. Mushandi wavo ndiani karipo? Ndiwa. Saka mune rekodhi yakaipa wemombe dzenyu ndinoratidza kuti tinenge tichishanda hamene tine kushandisei mombe pachine zvayo haitenderwi kuti iende mumunda nemombe mumbeu dzakarimwa
imimi hongu Alex haina kuenda but makainda mukanoasesa mukaona kuti shuwa mombe dzenyu dzadya mumunda memunhu ndoke kutanga sekutaura kuita ndobva dzadzokera futi ndobva dzanoparadza futi munda wemunhu iyeyo hamuna kuzoendako kuzochinoona chii ichocho pamagarisano pamusoro sabhuku wedu ari futi padzakadya futi akaita nyaya ndakaenda ndikanoona asi paka pane vashanu vanogara makaenda mukanoona dzakadya kazveshuka dzakapinda semombe dzakadzamboita dzakadzokera shuka chokwadi saka hatina Alex toda kutaurana imimi nevaridzi vechibage chakaparadzwa nemombe dzenyu first makataurana mukazoita munovaka danga rakasimba kureva kuti yakanga iri warning yekuti achienda munovakawo danga rakadii ndobva dzadzokera futi mukadzokera mukatonoona asi pakanga paine vashanu handiti imimi semhoto yamuri kukomerwa iyoyo semhoto yamuri kukomerwa iyoyo yamakaona kuti ashuwa mombe dzadya dzadzokera futi semombe dzakambodyapo dzadya muri kuti chii kuna hama dzenyu but asi ndo matauriro amune muchiita munomuda kutora kunzwisa tsitsi chaizvo kuti vanhu vese vabva kuti mai vaya mune muchituka vanhu vamatadzira matauriro enyu makasimba kuresista kuti musatendere kuti mhosva yaparwa pano handi makwana ndo nyaya dzinenge dzirikutaura chinove chinhu chakadii chakashata mukaona vanhu vaakuzosumuka vaakuuya kwamako nyaya yambotauriranwa muina sabo kureva kuti panenge paakuratidzana kuti hamene kudii ndime kumanapo pamusoro imwe nyaya inoshandisa mai avanhu yekuti ivo vanoti patikugatsudhi pavo bada pasi pavo ndakaseva nasikuru wangu ini ndori nepepa sizotiwa nayo mune tsamba yemundai pamunogara ini yangu yasekuru wangu tori nayo takanzi zichapepa so muri legal central muchida zvinhu zvakadaro nyange vanhu vanokupai kugara kwacho vanokupai sei imune pepa rei opaleta dori munda yakaseva nasikuru wangu saka kureva kuti ivo ndo vakatogara panhu pariroga havana right yekugara panhu pavagere ndo vane mombe dzavakuparadza minda yevanhu havana grazing right mombe dzavo hasina grazing right ivo kuti havana opaleta imi makabva kupi mama chinorwadza kana nechekutsara chichitaura neni hamusi kuda kutaura ichiitira kutsengetudzira takabva kugokwe ndobva masvika mukungozvigadzika panhu pamakagara makapuwa nani panhu pamunogara patinogara takangotengerawo muchibara ndati makapuwa nani tanonzoti gari nakanzela pakanga pasina kana munhu anga aripo akasvika makapiwana kansela haana right kai kuti anongoti munhu gara kune ministry of lands inoita basa iroro imi mipenyu pamakagara pamakunetsai makangonzi garai kulands pamusoro varipo vakaenda kulands vakanonzi vanga mumapepa anga anawo vakanonzi mapepa eri aurimisi saka varimisi vanongosvika zvingopuhwa panhu pavanoda kugara hai vakabvunzwa kuti pamugere panani saka varaisa vanasati vauya ndobva vati hapana aripo ndobva vakanzi garai tozokupai vanga asati vauya atozokugadzirwa irupe
Garage. Unoona medhonya iripo ndeyekuti ndo zvakaitika munhu akupa ploti pake vanhu vakutora ploti yemunhu vakunoma akomoti paploti yemunhu then uyu kuratidza kuti kana pasina chimwe chisimba chakashandiswa chinoita kuti vaya vape simba kune umba ndechekungoti pakauya muridzane tsamba vakada vakaudzwa kuti amai patata kati mugare papa muridzi wako auya netsamba yepo zvataatifunga zvihatitaita imi michiita sei sunurukai tipevhewei yemunhu ane chunhu chinoisa kuti agare panzvimbo pake ndo nyaya iripo imimi vaivai vanhu venyu vaya makuvanyadzisa kuti hamusi kusiya mombe dzenyu mudzichengeta dzakuita basa rizvaiti mumunda mevanhu right pasina zvimwe zvokuti havana tsamba yemunda hapana chichi munda wakadyiwa mukiratidzana makawirirana kuti chiinaka Kaikatunga pekutanga kwasabhuku mwedzi ndakavaregerera saka pazikaja pechi2 ndo pakaramba kwakudaro pakaramba kwakudaro makanaka mombe dzadyiwa kumunda kwamamboenda kuya mukati ndakawana kune vashandi Chakandirambisa chekuti kwakaita sekuti munda weava wachiwa kupepa nchuya akaenda mazitari ava kana raiverire vavava madetsewa idzwai musaenderere teerai kuda kutaura kuti chii kana vari ava vane tsamba yamakanga mapiwa kuti uyai madyisa munda mevava mairambirei kana makanga mombe dzadzikadya munda mevava dzadzisina kudya meava dzadzakadya saka mukubvuma kuti dzakadya mevava kwakakura zvakadini vamuri kufunga kuti hapana pandakatarisira kukohwa zvinhu zvakadini pazikagengani apuyeka asi kamuna kuzozviita kuti zvive professional kuti muve nerekodi kuti padyiwa hayi apuyeka kufunga kwenyu handiti ini ndoda kupani chaamai ava chete kuti havaigona kuzoramba kana mombe dzenyu dzadya mumunda memunhu 10 times munofamba 10 times muchienda kunoona padya mombe dzenyu mukusiya kamombe hadzina munhu ari kudzichengeta saka mungazoita usimbi hwekufamba kunoona kuti mombe dzedu dzapinda mumunda memunhu apa hamuna munda vanhu pamakagara handiniwana kana makatorerwa zvamakatorerwa ndo zviri kukupai simba vanhu venyu vachitika kukudzai chokwadi chekuti vanhu pamakagara pa hamutenderwe kunge makagara pamunenge muchipiwa paipai munotenda kuti tichagarisana zvakanaka nevanhu motadza kugarisana nemunhu zvakanaka maakuita zvimwe zvisina kunaka handii ukati mukate makuku kune hama yenyu vealex vakanga vasipo ava havana kutora alex kuti asese pamunda asi muri kubvuma nemuromo wenyu yadzakambodya kekutanga uye akakuregerai ndobva dzazodya keikudobva marapa kwega anditi ipapo matosvikisana kuti chii chamukamuitira hama yenyu imi moko idare rechivanhu chii chamunoti venuwe hashuwa mumedzi nokuti ini taakuzonokuteverai kuti aiwaka hamugone kushungurudza munhu ane right yekuti akagara panhu paakagara imi hamuna ndochinjamusiri kuziva ichocho hamutorina right hakuna munhu anongominongedza munhu komunouya kugara apa achishandisa simba rei chii chamuda kuita
Mbozotyisa kuti munhu ndakakurimira usimarambira kushandisa kuti moto dzangu dzakaribaba zvino kubva muna December pasakati ipapo iye zvino ndakandatsvagira utombo ndichikireta kuti dzisadzikirapo ndatrayawo andaguma nako hadzichaendi isho yakasi hadzisikuya saka tadii kunzwisisana navo kuti ezvino vakazonyatsotsvaga solution yekugadzirisa problem kuti muramba chidzokera kune vanhu ichirikadzi kana kuti ichirikadzi baba varipi baba havapo vari kubasa vari kubasa vairwara papesa vairwara kana mapurisa ndakamuudza akatotaura navo vachirwara asi vari kubasa hadzina danga mombe aidzina saka kuva dziri chinopinda munda apakutanga ndandichangouya ndakatozvigadzirisa zvose nokugadzira matambo akakura zvese ndakazviita nguva diki iyoyo muchigadzirisa dambudziko ndichigadzirisa dambudziko ndanga ndichangouya kubva ikoko kuna baba ndanga ndichangouya dzaigara nemukomana saka daikuiona saka kubatingazotaura navo hamugoni here kuvapa umwe mukana matongo vanhu vekuti sezve wati wakandirimira zvingoita sekutara pari kuzotangira pekuti havana kuzoya kuzoiva handiti atiri tikadaro zvakanaka vachazoya kukurimirai taaveduwepaya zvinodakukwanisa zvakanaka titega ndikuitiro kamvura kuita zvekuzoti rimai 2 hectares then aiyo tinongoda chete chinhu chinongoratidza kuti munhu azadzisa chii vimbiso yakapa mudaro kamfure kako ndokwekutotangidzira vasati varima kumunda kwavo handiti kuitira tomhosekererawo kuti pandakarimirwa pano handiti so ndakutendai kunzwisisa kwenyu endai kugarisana